Mangwanani akanaka vadiwa vateereri, tinokugamuchirai kuchirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. So nezuro pane imwe nyaya yandakaverenga yamukoma vaya vaiti ivo vanodyisa mwana ane 6 months nengo yavo. So mukoma ava vakashandisa ghost account pavaitaura neni. So the reason yandakaverenga nyaya iyi ndeyekuti ndaida kuti vanhu vave aware kuti zvinhu izvi zvinoitika mukati mekurarama, ende panhau dzevana do not trust anyone. Make sure kuti kana mumba muine mwana mudiki, you always check on your baby kuti hapana here any form of sexual abuse inenge ichiitika pamwana iyeye. That is the reason yatinonyanya kuverenga ma confessions awa. Regai tibva tapinda muma confessions edu emuzuva ranhasi. Anzi, hello mukomana nashi, please post for me as ID. Inini ndiri mukomana ane makore 26 ekuberekwa. Ndini ndega mukomana, vamwe 2 vasikana vakatoroorwa. Ndinogara namai vangu, baba vakashaya, tikabva tasirwa imba ine 10 rooms. Dzimwe dzaiva nemaroja but 3 vakabva vangosiya. Nyaya yangu yakamira so, inini handishandi, ndinoitawo zvekubira vanhu. Chinoita kuti ndibire vanhu, ndinongonzwa voice richiti kwandiri uyu ane mari, ndobva ndatanga kuteera munhu wacho anenge ane mari, ndobva ndatomubira. Zvinhu izvi zvakatora nguva zvichingoitika. Pamwe pacho ndaitobira nemaroja chaiwo kusvika vazhinji vacho vazotsvaka dzimwe dzimba dzekuroja nekuda kwekuti ndaivabira zvisingaiti. Rimwe zuva ndakamuka ndichinzwa kuneta. Zvinhu izvi zvakandinetsa kuti kosei ndamuka ndichinzwa kuneta. Akazoti ava masikati. Ndakatumwa naamai vangu ndokubva ndabuda, but ndakati ndasvika mutown ndakabva ndasangana neimwe mbinga yandaiziva. So mbinga iyi yaifamba nemotikari yainge yakanaka zvisingaiti. Ndakabva ndatanga kunzwa voice riya richiti munhu uyu ane mari, itore mari iyoyo iri pakati. Pandakanotarisa panzvimbo iya mumotikari ndakawana kuti mainge muine dutu rema100 US. Saka inini ndakangozvomora 5 ma100 US ndikabva ndatoisa muhomwe. So pandakazopesana nembinga iya, inini ndakazotadza kutenga zvandainge ndatumwa. Ndakabva ndangoenda kumba nemari iya iri muhomwe. But usiku hwezuva iroro ndakarota ndichinzi neumwe mukadzi, mari iyoyo yawatora ndeye mushonga, usaishandisa. Ndakabva ndanzi mari iyoyo enda unoirasira pamharadzano dzenzira. Inini ndakabva ndaita sekudaro, but ndakarwadziwa zvisingaiti nekuti kwandiri 500 US yainge iri mari yainge yakawandisa. Chinhu chinoitika pandiri ndechekuti kana ndikangonzwa mavoices iwawo, kunyangwe ndisingadi kuba, ndinozongokaruka ndatopinda kunyangwe mumba mevanhu. Please help me kuti zvinhu izvi ndingazvipedzawo sei, nekuti kana pari pamba midziyo ndapedza ndichingotengesa. Ndichange ndiri mucomment section. Please mukomana nashi kana maposta ndinokumbirawo kuti muzondinotifya. Iyi ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna Haidi. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Anzi, hello mukomana nashi, please post for me as ID. Inini ndiri mukadzi ane makore 45 nevana vangu 2 vese vasikana. Ndiri teacher. Nyaya yangu yakadai, mwana wangu mudiki last born ane 20 years aidzidza kuboarding, akazowanawo shamwari ikoko, then vaonana ndokubva vawirirana. Ndikazoratidzwa shamwari iya. Vakasvika pakupedza chikoro ndokudzoka kumba. Friend yake yaiuya kumba kwangu, akazotengerwa motikari nevabereki vake nekuti vane mari dzavo. Inini saamai ndaitira mwana wangu zvese, hapana kana chaaishaya. Akazongotanga kuita zvandainge ndisinganzwisisi, kuswera asipo, kupfeka hembe dzinodhura. Rimwe zuva ndakamubvunza kuti ko uri kuzviwanepi izvi, nekuti haushandi, asi iwewe wava kuita zvevakomana here? Haana kana kudaira, akangobuda ndokuenda. Akazodzoka musi iwowo, hapana kana akataura neumwe. Then rimwe zuva ndokubva ati, mama ndawana basa kutown. Inini ndakatofarawo, but akazenge asisadyi pamba, akasarudza chikafu aingodya mavheji nebeans. Zvinhu izvi zvakandinetsa kwenguva refu ndisingamubvunzi. Mwana wangu akazouya nemotikari, akabva ati, mama motikari iyi ndaipiwa nefriend yangu, sezvo iyo shamwari yangu atengerwa imwe motikari nevabereki vake. Akabva abuda makuseni acho achiti ari kuenda kubasa. So paakazodzoka usiku akangosvika, haana kana kumbotaura neni, ndokubva atopinda mubedroom make akaenda kubath akatanga kugeza. Saka paakazopedza kugeza, pane chandaida mubedroom make. Ndakabva ndangopinda, ndakasvika achitochinja. Ndakashamisika ndichiona mwana ane zitattoo redragon kumusana kwake. Ndakamubvunza but haana kana kumbodaira. Akabva angobuda ndokuenda kumba kweshamwari yake. Asati abuda mumba akaridza rimwe zitsamwa.
rakandinetsa. Ndakazomutevera mwana wangu uya ndokutanga kumunyengerera. Iye akazobvuma akatanga kundiudza kuti mama, pandaiva kuchikoro ndakajoiniswa satanism. Usiku anoti kana akarara anenge achitaura zvisinganzwisisiki, anenge achingozvongonyoka senyoka. Anozotosvika pakumanifesta achitaura kuti mama, ndiudzei kuna baba vangu ndoda kuenda kudzinza rangu, asi inini kuna baba vemwana uyu handichakuzivi nekuti baba vacho vakangondimitisa ndichiri kuteachers college. Baba vacho chandinongoziva ndechekuti vaita zvekudriver maUD. Please, ndinokumbirawo kuti mudibatsirewo. Mwana uyu ndingamuburitsa sei musituation yakadai? Ndiyo yanga iri confession yabva kuna sisi vedu ava. Regai tibva taenda paconfession yedu inotevera. Anzi Elonashi, please post for me. Inini ndiri mukadzi ane makore 34 ekuberekwa. Pari zvino handishandi. Ndisingashandi kudaro ndakambokumbira sisi vangu basa, sezvo ivo vaine shop yavo mutown. Ivo vakabva vabvuma, but vakabva vanditi sezvo iwewe uchigara kure netown, chiuya kuno ugare kumba kwangu so that unozokwanisa kusevha mari. Ndikabva ndatanga kugara navo, asi pamba pasisi pamba pekuti pane mitemo ine gumi, sekuti kune imwe mitsvairo mitsva isingabvumidzwi kutsvaira nayo, asi mitsvairo yacho inenge ichingosakara iri yega. Dzimwe ndiro hadzibvumidzwi kupakurirwa, asi mamwe mazuva dzinomuka dziri musink dzakasviba. Saka semunhu anenge achichengetwa haukwanisi kuzobvunza zvakawanda wanda. And also sisi vedu ndiye munhu akabudirira mufamily medu, saka dzinza rose tinotoraramira pavari. Pandakatanga kushanda kushop kwavo zvinhu zvaisatengwa. Sometimes machicken cuts aitosvika pakushata nenyaya yekugarisa mumafridge asingatengwi. But the first month yandakatanga kushanda mushop masisi, sisi vakasvika pakuorder stock about 3 times because zvinhu zvainge zvava kutengwa zvisingaiti. But always sisi vaingoti kana vachitaura neni vaitanga vandibata pamapendekete angu, but kana vakadaro ndaibva ndatanga kunzwa kuneta. Dzimwe nguva ndaizototanga kutsumwaira nehope. Rimwe zuva sisi vakabva vati kwandiri, mwana waamai, ngatimbofambaiwo sezvinoita vana vevamwe tikwanise kuwana anotibatsira nekuti upenyu hwakaoma. Inini ndakazobvuma, but tichibva pamba sisi havana kutaura kuti tiri kuenda kun'anga. Ini ndaitofungidzira kuti tiri kuenda kumaprofita, asi ndakazotoona tasvika kuti pamba apa pamba pen'anga. Takazopinda munobatsirwa vanhu, asi zvaitaurwa ndaisazvinzwisisa because it was my first time kuenda kun'anga. Chandakangobata ndezvakataurwa kwandiri, zvakanzi imimi mune ropa reupfumi, asi munofanira kutenga jira recotton rewhite, then kana matenga jira iroro munobva mari wacha nemukaka, mobva mari peta rogara mumba. Saka tabva pamunhu uya ndakaedza kubvunza sisi kuti ko zvinhu izvi ndozvifambisa sei. Sisi vakabva vati kwandiri, aiwa munengena wangu usazvinetsa nekuti ndichakutengera mucheka wacho unodiwa. Then mumwe musi sisi vakangokaruka vauya kushop vakanditora vakatipinda mumotikari tikabva taenda kunotengeswa machira. Tasvika kuya vakabva vati sarudza jira raunoda. Inini ndikasarudza jira riya, takazoriwacha tiri tose inini nasisi, but vakazotora jira riya vakabva vati mira inini ndigare naro because iwewe I know kuti you are very careless, so handidi kuzonzwa kuti jira iroro rarasika. Takazomboti garei, but sisi vakazongotanga kundituka vachiti ndiri kuitira bangukuru mamudzo plus ndiri kuba kushop kwavo, and vakabva vati stock iri kungogara ichishota kushop, ndokubva vatondidzinga basa. Kubva ipapo ndakambozama kuti nditsvakewo basa, but ndangova munhu wekuti ndinosemwa nevanhu, and kunyangwe kana ndikashanda kupera kwemwedzi ndinobva ndatodzingwa pabasa ipapo. Saka ndakazomboendawo kwamukuvisi kumasowe, ndikabva ndanzi sisi vako vane umwe mucheka wako wawakavagamuchidza. Kuvagamuchidza kwawakaita wakabva waramba zvaiva pauri, saka wava kungorarama uri munhu asina ngirozi yake. Sisi ndakazombozama kuvakumbira mucheka uya, but ndakatoshamisika ndava kutukwa nehama kuti takaudzwa nasisi vako kuti iwewe wava kuita zvemashavi, manje isusu tiri vatendi, so kana zvinhu zvikazokuremera kumberi uko usazotitsvake. But ndakazomboedza kucreata group, ndikaedha hama dzose, ndikataura zvose zvainge zvakaitika, but sisi vakaramba kuti vakaenda neni kun'anga.
sisi vakazotoisa maaudio mugroup vachichema kuti shuwa munin'ina wangu ndiwe here ungandipomera kuti ndakaenda newe kun'anga, shuwa nemadiro andinoita Jesu wangu. Kubva ipapo ndakabva ndaitwa munhu asingatendi kana akabatsirwa. Ndakazombowana mari ndikati regai ndiende hangu kuSouth Africa, but ndakabirwa mari iya pandaenda kunochinja maUS andaiva ndiinawo kuti nditenge marands, zvikabva zvangorova zvakadaro. Pari zvino hama dzangu handishandi, ndiri kungoraramiswa neboyfriend, umwe akauya nekahupfu umwe nekanyama, but progress chaiyo mulife mangu hamuna. Ndiyowo nyaya yangu iyi mukoma. Ivo sisi vakabva vaenda kumusha kuna amai vakanochema kuti munin'ina wangu angova munhu wekuchinjaniswa nevarume, but inini mukoma wake ndiripo. Amai vangu vakabva vati kwandiri, mwana wangu, kana ukazonzwa kuti kuno amai vako akuchina, ziva kuti ndiwe hako unenge wandiurayisa neBP. Asi mukomanachi, kana ndikakuudzai kuti mwana chaiye kubva muusikana hwangu handina kana kumbogara ndaita. Ndakazototanga kutevera ndava ne22 years, but pagore zvaizvezvi ndinokwanisa kungoita maperiods ka1 kana kutoregedza kutevera gore rose. But pandaiudza sisi vangu ndichiri kuma15 years kuti sisi, shamwari dzangu dzose dziri kuenda kumaperiods, why inini ndisiri kuendawo kumaperiods? Vakabva vati it's normal. Saka I believed here, but after zvese izvi zvakaitika handichaziva kuti ndopomera ani kushaya kwangu mbereko. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kune mwanasikana uyu. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello mukomanashi, please post for me as ID. Inini my story goes like this. I am a woman ane makore 35 ekuberekwa. Ndine vana vangu 4 and I am married. Kubva kumashure kwese uku marriage yangu yaiflowa ichifamba hayo zvakanaka. Then murume wangu paakazotanga kuita zvema girlfriends, kurwa kwakabva kwawanda mumba medu, kupfuura kuwirirana. Ndakazoona kuti life yanga yaoma. Inini ndokubva ndafunga zano, ndokubva ndaenda hangu kun'anga. N'anga iya yakabva yanditi ndiuye nependi rangu neremurume nechijira chedu chatinoshandisa kana tapedza kuita bonde. Iniwo semunhu anga atambudzika, handina kana kumbofunga zvakawanda. Ndakangotora zvinhu zviya ndokubva ndaenda nazvo kun'anga iyoyo, ndokubva ndapa n'anga iya ikabva yaita zvayakaita. That same night ndakati ndabva kun'anga kuya, pandakanorara usiku ndakabva ndatanga kurota sekuru n'anga iya vachiuya kwandiri kuzoita bonde neni, but kuhope ikoko handina kana kumboramba, ndakabva ndangobvuma. Then the following morning ndakatomuka ndizere mbeu yeurume kuzasi kwangu. Ndakabva ndadzokera kuna sekuru vaya ndikanovaudza kuti sekuru, nezuro usiku pane zvimwe zvinhu zvakaitika. Ivo vakabva vati, muzukuru, ngatingozadzisei zviroto, uchaona kuti zvinhu zvako zvichafamba mushe. Ndakamboramba. Sekuru vaya vakazongondipfungaidza umwe mushonga. From there I don't know kuti chii chakazoitika. Ndakazongopepuka takarara kurakidza kuti tainge taita bonde. I started developing my interest kuna sekuru vaya kusvika ndava kutovashanyira almost every day. Zvadaro takaita 3 years tichidanana. Murume wangu ndainge ndisisina kana basa naye, iyewo ainge asisina kana basa neni, because ndainge ndava kutopengeswa nasekuru ava. Apa sekuru ava munhu mukuru zvavo, but chinonyanya kundikwezva kwavari ndechekuti kana vava pamutambo vanoita kunge munhu muyouth chaiye, vanokushanda usiku hwose vasingazorori. Then after 3 years ndakazobatira nhumbu, ndipo pandakavhunduka. Ndakaedza kuibvisa nhumbu iya, but zvakaramba. Ndikadzokera kwavari ndikanovaudza kuti sekuru, inini ndava nenhumbu. Vakabva vangoti hapana chakaipa, it's fine. Ndakavabvunza kuti saka murume wangu ndichamuti kudii nekuti tava netime tisingasangani. Vakabva vangoti don't worry, siya zvose mumaoko angu. Vakabva vandipa mushonga wandakanoisa muchikafu chemurume wangu ndokubva adya. Day iroro ndakapihwa love yemufirimi chaiyo. Then after 1 week I told my husband kuti I think kuti ndine nhumbu. He was very happy, asingazive kuti ndainge ndakamitiswa nen'anga. Mimba iya yakakura, mwana ndokuzvarwa. Sekuru vaya ndokubva vati mwana wangu ndinochengeta hangu, asi ndinoda kumugadzira zvekuti usanetseka, sezvo iwewe uchanogara naye mumusha mevanhu. Vakangotora mwana uya ndokubva vamupa mushonga, ndokutanga kutaura naye vachiti, handina kukurasai mhuka huru, ndinemi, ndinokudai. Zvamava kunogara mumusha usiri wenyu, muchengeteke, musatambudza vagere nemi. Vakabva vandipa mwana uya ndokubva vati kwandiri,
kwandiri zvaita ndanga ndasiyirira futi pamwe. Pandanga ndichiri nenhumbu, sekuru ava vakati kwandiri nditore penti remurume wangu, then ndobva ndaisa penti riya mumvura, ndobva ndanwa mvura iya ichidonhera padumbu pangu kana kunwa mvura yaanenge ageza, so that ndizoita nhodzera mwana obva abuda akafanana naye. Ndakaita sekudaro and the baby looks exactly like him. Fast forward, sekuru mwana wavo vari kuchengeta zvekutochengeta zviya, but the way I am doing it ndeiyi. I told my sister nyaya iripo kuti ndakapiwa nhumbu neimwe n'anga, but haina kuramba mwana wayo iri kuchengeta. So ndakaudza sisi vangu kuti sisi, nyaya yava panapa ndimi mava kutotamba front. Zvatinoita ndezvekuti kana n'anga iya ikatenga zvinhu inobva yapa kuna sisi vangu, then sisi vanozotaimira weekend tese tiripo, inini nemurume wangu. Vanobva vauya nezvinhu zviya vobva vati ndakuigirai zvinhu zvemwana izvi nemari iyo, ndinokumbirawo kuti mutengere mwana wangu uyu zvaanoda. Then last time she brought a prema. Sekuru ava vanochengeta havo mwana wavo, handidi kunyepa zvachose. Iyi ndiyowo confession yangu iyi, mukoma Nash. Ndiyo nyaya yabva kuna Haidi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. The following confession hatisati tareceiva the full confession. Vati ivo pari zvino ndinongotsvakawo remedy kana kuine munhu anokwanisa kundibatsira, asi ndichazoya neconfession yakonzeresa kuti nditsvake remedy. Vati ivo mukoma, ndikumbira kuti mundibvunzirewo kuruzhinji rweZimbabwe kuti zvinoita here kuti munhu unzi wazomera chimwe chibereko, nekuti pane zvakaitika pandiri zvakakonzeresa kuti ndizobviswawo chibereko ndichiri mwana mudiki, ende pari zvino handina kana mwana, apa marriage yangu yatova padhuze nekuparara. Please, I really need help before I commit kana suicide chaiyo. Such a sad story. Tichazoya ne full confession yacho. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Anzi hello dear, please hide my name. Inini ndinoda kushare nyaya yangu. Muna 2019 16 December ndakasangana neumwe murume akabva ati iye anondida, tikabva tachinjana mafone numbers. Then muna January 2020 inini nemurume uyu takazotanga kudanana, but inini ndiri mundevele iyewo mushona. Saka pakutanga ndakambofunga kuti sezvo macultures edu akasiyana, will our love work? But I was so in love with this guy. Inini nemurume uyu patakatanga kudanana ndakamuudza kuti ndine mwana musikana, asi baba vemwana wacho does not help me with anything. Ndikamuudza kuti ndinoda kuti munhu wandinenge ndada azoziva kuti ndine mutoro wangu wekuchengeta mwana. After ndamuudza zvese izvi, iye akabva ati don't worry baby, nekuti inini ndichakuda zvese nekukuchengeta. Pakazouya lockdown, murume uyu akazorasikirwa nebasa rake, but iye haana kuda kundiudza chokwadi. Zvaaiita ndezvekuti aiti makuseni kana tamuka, taimuka tobva tabuda tose sekunge tose tiri kuenda kumabasa. Saka aitanga aperekedza inini kutaxi rank, but nerimwe zuva ndakazomutevera after andisiya pataxi rank, ndikabva ndamuona achifamba kudzokera kumba. Ndakamubvunza kuti why did you lie to me kuti iwe uri kushanda but usingashandi. Ndikabva ndamuudza kuti it's okay to be not working, there's no need yekuti undinyepere. Then after that takazotanga kugara tose, but zvese zvaidiwa mumba ndini ndaiita without complaining kana kudii. So murume uyu ainge akandiudza kuti iye ane mukadzi, but I didn't have a problem with that. Saka iniwo ndakamuudza kuti ndaiva neumwe murume wandaidanana naye kuside, asi nekufamba kwenguva murume uyu akabva atanga kuita jealous and controlling zvisingaiti. Iye akabva ati kwandiri ndinoda kuti urambane nepartner yako iyoyo, but ndakamubvunza kuti ko kana ndikaramba munhu uyu apa iwewe uine mukadzi, what will happen to me? Iye akabva ati kwandiri ndikuda kuita barika, saka ndichakuroorai mose muri 2 iwewe nemukadzi wangu. Ndikabva ndati it's okay. Then mukadzi wake uya akazodiscover later on kuti inini I was staying nemurume wake. Hama dzangu ndakatukwa nemukadzi iyeye, but ndakangoti it's okay sezvo it was me who was wrong. Then last year murume uyu akabva achinja, akabva aita munhu wekuti ainge asisina kana basa neni. Kana ndikakumbira help anokwanisa kungondipa 200 rands kana 100 rands chaiyo. To cut the story short, muna June I then discovered kuti I was pregnant. Kumashure uku ainge akandiudza kuti ndibvise family planning yangu. When I told him kuti I was pregnant, akabva ango ignore. Ndakabva ndamuudza kuti I cannot keep this pregnancy kana isina baba sezvo I am already struggling kuchengeta umwe mwana. But he said I love you mwana iyeye ndinomuda usamubvisa. But now nhumbu iyi yava ne 7 months. I asked for preparation kubva kwaari, akabva angondibloka.
asi dzimwe nguva anokwanisa kundi unblocka obva aposta mukadzi wake pastatus. Recently I asked him kuti ko preparation yemwana ndoita sei, but akangondi blue ticka each and every day. Ndiri munhu wekuti ndava kungogara ndichichema kuti murume uyu why akasarudza kundidai apa, akandiwana ndiri munhu wekuti ndaizvishandira hangu zvakanaka, but akabva andipinza musituation yakadai. Kana ndikamukumbira help anobva ati ndevele women mahure. I found a message mufoni make achiudza mukadzi wake kuti chakangoita kuti ndigare nemusikana uyu it's because ndaisashanda, ndaingoda pekugara. Please guys, I need your advice. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kune mwanasikana uyu. So Confessions family, I am here asking for help on behalf of our dear sister hanzi at 7 months andina kana preparation. But I am thankful kuti as of this morning pane one of our followers weku Facebook abva auya kwandiri akabva anditumira mari nemukuru yekuti ndipe mwanasikana uyu, and also ininiwo ndabva ndatora some of my money ndikabva ndaisawo ka e-wallet. So as of now sisi ava vati vapindawo mutown kuti vaende kunotsvaka 1-2 because vanga vachindiudza ivo kuti hanzi ndava ne 1 week ndichingodya porridge makuseni, porridge usiku apa she is pregnant. So dear listeners, I am asking kuti if out there kune munhu anokwanisa kubatsira mwanasikana uyu, please come to my WhatsApp tikwanise kutaura tione kuti mwanasikana uyu tingamubatsira sei, nenhau yekuti kwangosara 2 months kuti mimba yake ichizvarwa. So we need preparation. Dzingava dziri hembe dzekudhara dzakamboshanda hazvinazvo basa, tikuda kungoti mwana uyu paanouya akwanise kuwana pane at least a basic preparation. Vadiwa vatereri, awa ndiwo masecrets nema-confessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.